meshumba idoko. Andrew kuya manje. Manje Andrew shi. Manje. Mkaze sekuru. Senzeni. Sekuru. Korwinda ku. Ndakusiya makuseni awatu wati sekuru ndaenda chikoro makuseni. Kusaka ko zvinochinja. Wachinja kupi? Chichi rumpe pabeke. Uniform. Saka wachinja uniform musango. Register kuvota ini. Senzeni usanditira mashuro azvinzo. Register. Usandindira kumhepo senzeni ndokuuraya nokukurova. Ndokukanga kuti mwana wasisi wangu iwe. Uri kuita sei chaizvo? Register. Saka kuchikoro kunoregisterwa kuvhota. Une makore mangani unoda kuregister kuvhota? 17. Saka 17 unovhota. Kana. Unoziva kana pokuvhotera iwe. Saka unoregister kuvhota usingazivi pokuvhotera. Uruta kuita udata ndinokuuraya senzeni. Kwa kuchikoro kwauri unoregister kuvhota tinde kuku. Uku uri kuinda kupi? Hapana, sorry sekuru. Hapana. Saka wasvika kuchikoro iwe. Ndifonere maticha ako izvozvo. Handina sekuru. Waregere? Ndizoti japreza noya nhasi kumoriza. Ndinokurova zvinzo japreza noya saka uri kuinda kwajapreza kaiwe. Uri kuinda kwajapreza ti?